Di Maria Zimbabwe. Inini ndinosapota vamonzura nechikonzero chekuti munakandidzidzisa politics ndisave Morgan Richard Tsvangirai. That was 1999, muswa 17 November. Yes. Ichiri kunzi ZCTU meet the challenge. Saka kufa kwakaita vasave takanga tiri pakutsvaga nekuti in our constitution inotaura ichiti president akafa munaita 90 days mwenda kune yatinoti extraordinary congress. Saka after izvozvo vasave vafa hatina kuenda kuextraordinary congress. We were shocked and surprised. Isusu tiri kustrata avenue taakunzwa vachamisa vakuti ndivo vatoo president. Isusu tiri kustrata avenue tichichema ivo vari kuharvest vachikambena. Saka kuzopandukawo kwavakaita ini ndakaona zvakandikoshera kusara ndiri kumdct mdc Tsvangirai nechikonzero chekuti one Tsvangirai akarasikirwa nemudzimai nekuda kwechinhu chinonzi mdc akarasikirwa neupenyu hwake nekuda kwechinhu chinonzi mdct akarasikirwa nemwana nekuda kwechinhu chinonzi mdc saka zvakadaro izvozvo ndakazvikombaila inini kumdc handisi kuteera munhu asi ndiri kuteera sembo kuruvara rwekumeso kwavasave kwaRichard Morgan Tsvangirai Right. Utungamiri wavo wava monzora ndewe jekerere vamonzora avana undini unavachamisa wokuti amonzora chero munhu ari ku branch akauya neadvice yake vanoitambira sezvaingoitwa nasave kuti munhu ari ku branch akauya nepfungwa yake vanoitambira saka ini nehangu kutera kwandiri kuita vamonzora ndikona kuti utongi hwavamonzora nehwasave hwakangofanana it's all the same birds of the same feathers flows together Ya, ikazhinji atibete bhora tichibetera ruzi. Kuwina kana kudyiwa izvozvo hazvititadzise kusapota pati yedu but kuwina munhu wese achitamba mutambo anenge achitarisira kuwina.